Mulonyeni. Ingave iri game rekuporisa bhaibhai. Kamulonyeni kampira kadhitanzi saka kakakumecha wada umuti mulonyeni even vanoti ma love games vamaiza mwangu ekuti ninga angaidayana nhingo aidayana musikana wako udayana musikana wake waziya it all comes round in a circle. Saka kagame kamulonyeni kamunoona kega, maiziya baba, kakanomecha kuti kamulonyeni ka saka ndakanono masira pakuti inini kugame rangu kumulonyeni wangu ndingwena shaimukara mulonyeni masara yangu. Alright. Ko mulundukwa chii? Mulundukwa, mulundukwa hamusati mamboona vasikana vane mabig bompa netumwe tuvana tumwe takapinda mubompa vanenge vachijomba jompa yemana. We call it big bompa. Hamunototi ndinatsospecifya futi. Because ini dictionary rako ndati Handi pana patiri paTV. Musatenge muda kuti makiseni ndizini zvidinyasira nyasira ndizvozvo. Ina ndifana kuti zvinyasira. Ndizvozvo. Saka musanyanya zvakawanda fudziku ndizvozvo nyasira. Ndikazoda kunatsokudza chokwadi ndichanyasira munhu atanga kuona ngeproblem pamuri imi munoda inonzwisa zvinhu zvakanyanya. Munundukwa. Then okay, ngatichitaurei kuvhura hombe kuedza kuvhara diki. Pakamira sei? Ndara. Kuvhura hombe kuedza kuvhara chi? Diki. Kuvhura hombe handiti kutoda hombe here kuti kutotovhura hombe kuti diki yatinayo isaoneke. Apa unenge uchirefeya kuchi? What are you Everything. Zvamunoti iwewe ukati kuchena kudai kutsaya kuvharidzira chi nhamo andika saka totaura kuti chokunedu isusu ka tiri vadiki but tinovhura hombe tichiedza kuvharidzira udiki uya uya wamunoziva tiri. Saka kuvhura hombe kuedza kuita se ee. You know what, Sadiki, I like the way you explain it. Because vazhinji havanyatsonzwisisa music yako, asi vanofarira music yako. Vasinganzwisisi mabasa. Vanonzwisisa. Vanopedza malines. Vanonzwisisa. Ndakapa kuti chiya, ndakapa kuti chiya. Vanotsveta manhamba vachinzwisisa. Exactly. And yato ghetto lingo ka music yako. Masong ako anotorwa ato ghetto, akushandwa mughetto. But in one of the lines in song iyoyo, pane imwe song yakarowa inozonzi uyai muone zvarava. Zvarava. Uyai muone rasvava. Rasvava. Uyai muone wava mukwama. Chii ichocho? Tanzika. Chemuone zvarava katsanzira here? Rasvava. Rasvava. Apa richisina namba. But magwaro akatsanzira se kumarara. Vachifunga kuti vachaita se vachapuwa kapawa kawa nemachawa kudomushawa. Isusu tichaona vachingomera kunge chilawa. Amaizambia. Yechinanganisa zvinhu zvangu ndinotaura chaiyo. Chiamungoona mega. Ndozvaravedza zvinhu. Alright. But kune vamwe vanofungidzira kuti music yako iyoyo paunoita zhinji yacho yakawanda zvinyadzi. Aiwa, nanhasi hamusati mapedza. Ndakati munhu wese anotaura izvozvo. Ndati kana manhamba ako amunoti anonyadzisira kana akawanda kupfuura asinonyadzisira, mundiendesei kukoti, ndisungisei nemutemo. Ina ndirambe ino ndatinomba zvese pasi panapa. But mukataura muchiti hanzi music yako yakawanda chi, zvikureva kuti inini pamusic yangu munonyatsotsvaga chi neizvozvo chete. Ndapedza. But kutori ne yakatowanda inotoimba like gospel. Last time wakatoimba dzakawanda magospel. Ndinako nanhasi. Ndinotori mavhidhiyo. But chii chaita kuti music yako yegospel iyoyo yakaimba Silent isanyatsoputika? Iko zvino yaputika. Aiko zvino yaputika. Ya, yakupinda muvanhu manje. Iko zvino yaputika baba. Enda tarisa namba YouTube anoripo izvi. Enda takareleasa namba inonzi Yangu Yangu. Harina harina madays mangana, 5 days. Uri manumbers adanaka ubvotarisa rakabuda nezuro rinonzi Mucheka Dzako. Mucheka Dzako. Akarwa nadriftingis. Ukacheka mavhidhiyo ndobva uchaona kuti kana maviews arave nako baba, zvinhu zvikutoonekwa baba. Kwakumberi. Saka zvikureva kuti gospel yaya yakazoiswa mushaweri ndinenge Daniel maiziya atobuda mugombe rechumba kana munenge tiri. Ndizvozvo. Kurwadza vechimero imi mukarisecha very well muchiona kuti ghetto gospel ava yakugena gawandi. Chitotenda Mwari kuti at least iko zvino. Zvasiyana nepaipai pekuti vanhu vanenge vachizoziva mangoma edu toti. Iko zvino ndikunakirwa Wakuziva zvese. nekutenda kwakuita machi Yeah, manamba. But kuona kwako chii chakaita kuti vanhu vazochinja from the way yavaitambira music yako neizvezvi izvi? Because apa mahaswa kunyepa. Kubva panana June apa kusvika izvi neizvi ngwere muri kungorira. Makabata ma uye muri kunzwa sei? Chii chakaita zvidaro uye muri kunzwawo sei nazvo? Ndo mubvunzo wangu mumwe. Ihard working, ihard working, nekunamata, nekuramba uri humble, nekuita patience. Zvinhu zvakanaka zvinouya kuna vanhu vari patient. Unzwisisa? Wombofa wakaita zvinhu zvakanaka iwe kana usina, and if you don't have love, you are nothing. Unzwisisa? If you carry hatred, you're not going to get the blessing. Hanzi zvakanaka zvakaitirwa inini zvichaitirwawo iwewe. Ndosaka chiti ini hapana munhu wandikamborwadziwa naye kuti aitirwa zvakanaka muupenyu hwake. Taingotwa makurukoto, ndotaziva kuti isusu tikushanda. Tichasvika ipapa kunzi makuru. Because kushanda is hard working. Saka you're going to reap what you sow. Isu takarima hedu 6888 hectares dzedu dzamabagwe, saka ticha ndiswa toni. I like that. Zviripo. Hard working. Hard working, baba, chete. Hapana. And how are you feeling about it now that people are I'm feeling so great. I don't, I, Baba, I want to be grateful. To God be the glory. Glory. Yeah. Powerful. Baba, kuna wewe ngoti sorry. Sorry. Sorry zvenyu vavingi. Hanzi vavengi sorry. Na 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 na. Because ndiyo itafura yacho kai. Tafura itafura. Zvasara vanhu vopakuru. Okay, let's just give a big shout out to our sponsors. Special mention to our sponsor, our sponsors, Bakers Inn, GI Glow, Giant Petroleum, and all.